panyaya bill number 3 constitution amendment inoda kuitwa iyi nyaya yazoshata. Ndachiona a certain interview yeMPS anonzi Paul Mangwana. That guy ari kutonyatsotowedzera kuita mafanis. Ndakatozvitarisa because iye anga ari kubvunzwa kuti alright, imimi zvamuri kutaura zvese imi kupati kwenyu muchiti zvoni uyu anofanira kutosvika 2030 bichinji ko akasasvika ko akati haachadi iye kusvika 2030 wacho since akati is a constitutionalist haasi kuda kuzonoenda kunosvika ku 2030 koko kuti mutemo uri kuti 2028 ndo panofanira kungaisiya basa. Mhinduro dzacho dzakatanga kupuwa zvikanzi aiwa iye agara is a constitutionalist saka achatotedzera because anenge akufoswa kutotedzera ndo zvine zvatoo muconstitution zvacho izvozvo yaanenge akutedzera constitution zvayakutaura. Kana asingade izvozvo anenge akaresigna zvinoreva kuti anobva afanirwa futi kuresigna mupati yacho ichi yeZANU-PF. Guys, let me tell you something. Chandakaobserva ndakanotisa masystems ese ari kuti amuri kuswera muchinetseka now kuti system team yananhingiri kuyari kuti zvakati vese masystems iwayo akagadzirwa na president Emmerson Mnangagwa. Ndiye munhu akatosota even wanaona kuti ukada kutarisa masystems mazhinji ari muZimbabwe munomu ndo varidzi vawo masystems iwayo. Saka izvo vanozongoita komana masystems ndapedza ndagadzira basa ndarowa ndapedza chiitai basa toni masystems ndo anenge akuya. That is the reason why uchiona kuti even munhu ari kuuya achiti iye ari anti 2030 iyo haasi kuida nezvayo handiti ari kudhiliwa naye masystems. Unonzwa kunzi ninga azodinzwa iso ninga azoda izvezvi so kana ubvunzwa kuti alright madzibaba oshanduka ana madzibaba oshanduka vakazosungwa vakazoita sei paya vakasungwa nani Mnangagwa ndiye anga apa order. Unonzwa kuti ana kana order yakatombopota ndiye munosungwa but masystems atoripo kudhara kuti munhu anongoita zvakadai system yacho iri ready kutomedza itomutora yoenda naye. Ndo nyaya dzimwe dzinenge temesa musoro nekuitika pane zvinhu zvese zvine zviripo. But I'm glad kuti retired army generals wo mauto masenior civil servants vakagara vaisawo yavo tsamba vakati havasi kufara nezvinhu zviri kuitika izvozvo, havasi happy. Saka vataura kuti aiwa zvatakawirirana zvese muconstitution hatikwanise kutombobetray vamwe vanhu vekuti vakatofira kuhondo vakasatodzoka vekuti nanhasi havasi kuzikanwa kuti vakavigwa papi. Nyaya idzodzo dziri kuita kuti unongosara unika a certain piece of hope so kekuonesana kuti saka ndo nyaya iripo ende mauto vakuchinotisa izvesoka kuti aiwa iye pari kuamendwa this constitution vari kuda kutobvisa that system yakapinza Mnangagwa mupower because Mnangagwa akapinda nesystem yemasoja mauto vakaita hanzi operation restore legas. It was more like a coup yakaitwa kuZimbabwe handiti. Saka vakuda kubvisa masimba iwayo kumauto futi. Saka kuna anenge akusara nesimba vanenge vakungoita zvinhu zvavo maitira vanenge zvinoda kuzvingozviita pachapisa pachanetsa mhuri yeZimbabwe. But without wasting much of your time nhasi pachirongwa ndina Dr. D vane zvakawanda zvavari kuda kuti vange vachitaura. Regedzai ndisiye kamukana kanaka tinzwa kuti Dr. D vari kuti kudii. Hello Colin, ndi Dr. D. Ndaona kuti musoro wangu uri kubhoira sandati ndidzokorozezve nduze vana veZimbabwe nevese vakarwira rusununguko rweZimbabwe ropa rikadeuka. Ndakambotarazve kuti mamwe mabhonzo atombozika mukuti ari kupi akaenda nenyanza. Uri musoro ukawanikwa nhasi hapana achaziva kuti DNA yacho ndeyekwani. Asi ndisati ndatanga kutaura kwana veZimbabwe ngatiisei mumusoro nziyo imwe chete. Ndinofunga vazhinji munoiziva ende vakawanda munoifarira. Kana pfungwa dzedu dzichidzika pasi dzakabatana, nziyo iyi inonzi kune nzira dzemasoja dzekufamba nadzo. Muri kundinzwisisa vana veZimbabwe? Kune nzira dzemasoja dzekufamba nadzo. Ndofunga nziyo iyi tinoisiya tese. Ngatinyatse kufunga zvakanaka nziyo iyi. Ndeyekuti ndinogara kutaura kuti iyo masoja ndio achadini achasunungura. Wandiri kudaro ndeyekuti
ndakataura kuti soja richaona kuti povho yaneta haichakwanisi kutaura, ikangotaura ibhusu mupama simbi kujeri kuchikurupi, kureva kuti povho haisina kwekuchemera. Saka vana veZimbabwe toitawo here senherera. Ivo baba varipo vachitirasa kudaro, handiuzewo baba vakadaro vachatendekwa nemalaini ese nemanext door ese nenyika yese kuti babava hatifungi dzakakwana. Hino dzazosvika pakukwana kuti babava havana kukwana id. Chimwe chinhu chandoda kuudzai, anofunga kuti kunyarara kwevanhu kupusa kana kuti kutya, ndekuti ari kukangamwa nziyo kune nzira dzemasoja dzaanofamba nadzo nzira dzacho. Zvino nguva yacho inenge yakwana. Ndini Dr. D. Why ndiri kudaroka? Handinoti kupu. Zvino manje nyaya yakuzoitika manje, Mnangagwa akuzvikupura ega. Why? Because ari kutambira madhaka musina mvura yekugeza. Ndosaka kuti Mnangagwa akuzvikupura ega. But on this other side of the line kune nzira yemasoja anofamba nadzo. Ndini Dr. D. Ndakataura ngati mageneral shunurai, majunior shunurai. Nguva yakwana. Ndadichi nguva yakwana. Ngoma kana yorisa yakutsemuka. Vadiwa, vadikani. Ndini Dr. D. Zvinoka nguva manjeka inini Dr. D ndiri kuti yakwana. Ndakataura ndiri komanda wemweya. Mageneral akazvinzwa. Zvotaurwa nakomanda wemweya kuti povho yaneta yoita sei. Yongokwapurwa makatarisa. Chichocho. Akabva kupovho ari kukwatura mageneral racho. Zvino ndiri kuona kuti zvinenge zvanaka. Asi shoko rangu guru nderekuti Mnangagwa ari kuzvirova kupu ega. Why? Ari kutamba mumadhaka pasina mvura. Kana ifunga kuti kune mvura, ameno achamhanya mamaira mangani kusvika kumvura kwacho, kunozvikupura. Muninzisi vadikani, ndikutaura kunemi vana veZimbabwe tese takadaro, nemasoja angu iwayo tasvinura manje. Hanzi vakuru vakati imbwa hadzisvinurire muzuva rimwe chete. Zvimwe zvakatanga kusvinura. Ndikureva ikoko kumageneral vakatanga kusvinura, vakatengwa nemari. Ava vanoona kusvinura ndo vakuchinyatsa kuona rujeko manje. Manenzisa vadikani. Ndini Dr. D, komanda wemweya. Asi ndatika tichiziva kuti nguva yakwana. Ndakuti nziyo iyoyo iri kutenderera mumusoro mangu. Ndiri kuona kuti zvechokwadi nguva yacho inenge yakwana. Why? Mageneral mune zvikwataka vakakurumidza kuona ndo vakatengwa nemari. Ava vanonoka kusvinura ndo vasvinura good time. Vakuziva kuti kune rufu, tinopera, ngatichigadzirirai. Handina mashoko akawanda, asi ndiri kutopa warning kuna ED kuti uri kuzvikupura wega, ari kuzvirova kupu ega.
ega vakuru vakati guru peta muswe vaduku vagokuremekedza handinoti majenerali zvese nemajuni emasoja vana vake. I feel pity for ED because akuzvikupura ega manje nazvo zvemabhiri 3 yake zvozvo hani ndizvo. Okay, ndati ndizadzise ndipamwe mashoko aya mukandinzwa futi ndichitaura izvezvika handifungi kuti ndidhokuta D. Ndini ndiri kudaro chasara mweya wambuya nehanda izvozvi uri kutanga kuvhuvhuta izvozvi kono wakuya nehasha hauchadzoreki. Ndini ndataura vanzwa zvandataura kune nzira dzemasoja dzaanofamba nadzo vateedzera nzira dzavo masoja vakuona pane mwena manje handi ndizvo vadikani. Okay, ndinokutendai vana veZimbabwe nekuteerera kwamaita mashoko abva kuna Dr. D. Asi ndati Mnangagwa ED akuzorova ku ega kuzongopedzisira kwachaitwa kuendesa kuchikurubi kuti ameota achabuda napapi wose nechikwata chake pachaita mhanya wamhanya. Mabhandari achaita basa kuti bhandari reMozambique, bhandari reZambia, bhandari reZuda pachaita bata ipapa namai asi ashoma achapunyuka. Maninza mashoko angu ana Zimbabwe nemi masoja angu masvinura mwandisunungura moyo muri kundisunungura moyo bozi makuona makuishandisoka masimba enyu kwamakanoromba ikokoka iye handi anoti akaromba imakaromba oka very good chipedzai naye popo dzani dzakazvigarira mudzimba popo dzakamirira kuzoridza mupururu chete. Handidi kunzwa ropa rinodeuka repofu handidi. Ndakati vachadeuka ropa ndevari paState House vanda kurebesa huro finish. Ndati ari kuzvikupura ega kuzorova ku ega Mnangagwa ndapedza. Thank you, Zimbabwe.